What we know, we shall communicate. Zarabida mashoko bila toka pana agency gumbo. Omuru kuona at the moment ndo vari kupisa ne DCP platform yamuri kuona iyo iri kuonekwa kunzi iri vachiprotecta the constitution. Kunyange zvavo vakaklashana nelsonchamisa, but tiri kuona kuti panguva inoi ana agency gumbo nevamwe macolleagues ake opposition vakaita sana Ngarivhome panguva ine vari kuzama nepavanogona napo kuti vamire kuti nhau ye2030 aiwa panguva ine nekuamita the constitution isuspendewe imisiwe. Don't subscribe or like on the bell icon. Tina pendo paka mdanyura chiti. What we know, we shall communicate. Do you know that ZANU-PF's 23rd agenda is just one among many constitutional amendments that ZANU-PF wants to bring to parliament? The bill they are working on is an omnibus bill carrying multiple amendments. One other amendment proposed is to have voter registration back to the Registrar General's office to buy our daily style. The other is formalizing political parties through registration dynamics in a manner akin to the PVO Act. All these are issues for which citizens must be engaged through the DCP platform. I am not asking anyone to vote for me. I am asking someone to not ignore these critical national conversations. Ndo mashoko anoitwa panapa na agency gumbo achiuya achitaura pamusoro pema-amendments ari kuda kuitiwa nezvigananda, achiti honai ma-amendments aya ari very critical and ari important kwauri semwana wechizvaro cheZimbabwe. Uya usupport this platform, unzwe ma-conversations ari kuitiwapo. Paungamafarira ukazoona kuti aiwa anoita kuti ramangwana rako rive rakanaka. Mashoko anotaurwa na-agency gumbo muZimbabwe munoti kudii pamusoro pe-this platform iri kuonekwa kunzi iri kuzama protect the constitution. Panguva inoi vamwe vari kuti this move is genuine, vamwe vari kuti haisi genuine, but muchimbotiudzai munoti kudii pamusoro payo. Ndakomese kushemedza fundo enyu. Subscribe or like achita on the bell icon.